Yeah, the voice, Kadoma. Welcome to the Spanner Podcast Show, the biggest podcast in Kadoma, the voice of people. Mushonga we stress. Follow to our podcast. Nepe nyuro yevanu. Ndototi maswera sei muri yeZimbabwe ndadzoka zvekare nenyaya yemukomana ari kuti iye anofungidzira kuti mwana waPresident Robert Mugabe mushure mekunge aenda kunganga kwaakaenda akanonzi iwewe wakakura uchinzi ndo baba vako havasiriwo, baba vako ndi Robert Mugabe. Asi Robert Mugabe wacho anga ashaika nekuti zvinhu zvinoratidza kuti ndezvegore rapfuura. Saka mukomana ari muprocess yekuda kuziva kuti baba vake ndevapi. Anoti mai vake havadi kunzwa nyaya iyoyo, vana mainini vake vana sekuru havadi kana kunzwa nyaya iyoyo, vanoratidza kuti vane chavanoziva vanomuvanzira. Asi mucomment section vanhu vakawanda vari kuramba nyaya iyi vachiti mukomana uyu anopenga wazodi. But tisati tanyanya kumujaja, ngatipindei munext episode tinzwe kuti nyaya yake iri kubva kupi ichienda kupi, then tozomujaja from there. Ngatipindei muvideo. So after that manje zvanditambudza mukoma, zvandishungurudza. Mati une shamwari yako ngatidzokere. Ngandati neshamwari yangu ngatidzokere. Ndanonga Maria. Ngatidzokere taenda Gwanda paya. Tava Gwanda tikati no, taenda kunoona tete. Vaya. Saingo pane chinongouya so. Before kanimbokudzai previously zvinhu zviri kuflow. Chiri nemukadzi wangu zviri kuflow. Sokuti dai ndaikwanisa kutaura next wife yangu ngoivhunza ngoti akambokudzere zvakati kuhope. Sati atombosangana namakomenti, sati atomboziva zvese izvi. Ndakatanga ndakutaura maposa ati kuSouth Africa. Achindiradza mablade toilets akawanda papa naBhekcela minister wamapurisa azana masoja nepolice achinditi do you see these blade toilets, go inside, check inside. Ndichika akawira makazara tsvina, makawira mablade toilets ese. So and you see, I want to give you a project, you're supposed to work all over this place, you see here. That okay, it's fine. Saka in my dream ndakabva napepuka makuseni acho ndamudza mukadzi wangu. The following day ndarota pane river yandairota, imwe river iri panapa iZambezi river, then Southern river yanga papa kanzi pane pane signpost yakanzi Mozambique. Saka ndaibuda nemuriver meya meMozambique meya. Saka pataienda paita senge pane vanhu vakaungana, paita senge security pane nzvimbo inongochengetedzwa. So I had just go and fit in pavanhu vaya ndane friend yangu tiri ndaifamba nayo. Ndakangoita fit in pavanhu vaya. Saka ameno kamuchinibata zvandotaura. I had just go and fit into those people. Saka ndasvika paenvironment yaita senge pamaini, tasenge pachichi. Ndatarisa kusaidu, ndangozitarisa kuti ndatarisa kudiwo. Ndaona security vari kuzevezerana vari two. Vari kunjeva, unoziva zvemunhu arodza there's something fish out, vada kuviga something or pane zvavada kuita. Security yaita zvaita yabva paya, ndikati no, dambonoona kuti security papa yangaita sei. Mukoma I went there, ndikanofukura pasi pezitina riya. Ndakasangana nezidiamond rakakura so, reblue. Ndangoti imari kai. Saka umwe wangu manje ndichiona time yekubatanidza manje, ndichiona umwe wangu andichamuoni pasite achisipa pamepo. Ndinoita sei panapa? I to run manje, ndikanifamba ndakadai. Saka ndichifamba ndakadaro in my dream, surprisingly ndakabudikira kamuchiza Bedbridge border post, kune nonzi ZRP lodge iri kuseri kweborder kwepo. Kune nonzi Limpopo view. Ndakabudikira ndakuseri kuya. Ndabva ndamaya nganjama kapinda pachidoor chewhite. Ndawanda. No band. Pandasiya mfeso wangu kuya mashops. Ndakudzokera kumfeso wangu masuku kumashure kuya kumashops. Ndikusvika paya. Saka ndikuona vanhu vakapfeka, unoona akaita senge magemens emapostora. But apa manje pane chikolabho chemafata chiya. Vari 3 varume avo. But pavanhu 3 vavo surprisingly papana vaMugabe. Vanga vakangodai vakapeta maoko vakanyarara. Ava 2 ava vaindipira zvichemo. Vachitaura kuti wasona tikutambura, tikunetsekana, tibatsire, zvinhu zvakadi zvakaoma, hatisi kubhadhagwa, zvinhu zviri kutiremera mulife. Can you help us? Umwe wacho ataura futi tibatsirewo, handiri kuona zvinhu zvakangooma zviri kutiremera. So mukuru vanga vangonyarara, vangadi vakanyarara. It was my first time kusangana nawo kuhope. Ndisati ndakutomboziva nyaya dzeRS. Now I meet him kakawandisa, vachitaura kakawanda. Ndobva ndotaura kwandiri kuti ndingoenda kwakati, ndobva ndatoenda kwaZvimba ipo paya. Ndozvichitaura kwandiri. Saka ndovaona kuhope a lot of times kakawanda. Sometimes vanongogara vangangodai vangonditarisa. Saka chindiremera ndiri one. Apa maparents angu they are not coming up to andiudze nyaya yacho, vanongonditi like I said kuna mama vakatanga chimonzi nyaya yoda tanga chakukwadzisa, then second thing vakati you're on drugs.
saka ndishamisa ngati ayi panchasangana mukoma Robert Akumane I believe kuti vane ma psychiatric doctor vanoziva akawanda. Firstly vanombonontora ka vonosanganisa kana na psychiatric doctor ombondongora brain dzangu kuti dziri straightforward because before nsada ndavabvunza nyaya iyi ma parents angu. Because kana kangoudzwa unzi yo this guy is okay. So it means kuti nyaya yangu ka there's something charwanzika. Anyway, let's leave it like that. Vanaenda kugwera kuna tete wangu. Ndasvika paya ndambowapira nyaya ini ndinetsa so andaudzwa chichimwe nyaya yako mudare. Saka tete vangu vane vana vavakomana. Mwana wamukomana ndobva vabvunza kuti imi tete akandiudza ega anonzi Eddie. Handiti ndabvunza muchembere nini mani kule mani. Ndikati kwemimi kule weini anandichindiseguruka. Kwemimi kule weini pane here pakafanana kana namukoma venyu kana nemi kana pamunoona kana part 1 yamugona kutaura kuti chi ndewenyu akafanana nemi. Sikanza awena hanzi vakanditi wena akafanana namai vake. Handikavabvunza futi ngavadzokorudza futi. Hanzi pane here pamunoona hanzi aiwa kutonetsa mandakudza kuti kubva kuti akafanana namai vake. Hanzi ani kule but ndawa munhu mukuru mandoonera mani. Kwaona munhu mukuru afanana ngondudza kuti tasaonere nzeve dzau idzi aonere ningi chaningi aonere ningi chaningi ngati okay at least kana wakura kwanza kuti kuonera wangwara. It's fine paya tete ndobva ndagara paya vakanditi saka toita sei panapa ndikati haina ndizivi toita sei so because ndakagadzirira guva ramudhara rababa vako ndikati ko makugadzira izvezvi guva ramudhara wangu pese apa nekuti ndazokubvunzai nyaya idzi makundiudza vakati ane chindeveri andisasvika liigodhi achirati rigomba rakawira but mamuripo kanguva yese namuchembere nguva yese mosvika rite gomba rakadaro anyway ikatisiyane nenyaya idzi swanzi ngafika ligodhi ngalilungisa njani lapani ituneka baba ngati okay inchandoda itai kuti because ndine dare randikaudzwa pandikafamba swanzi kwatora mai vako vadziti vasvike kuko kwayo kune mumwe wakafa ma1 ngati okay it's fine saka imimi modi kuti mama vauye kunoko vauye tinde tinoona pakadi pamuti makagadzira pacho tinoona pauye pacho swanzi umama kuti ulala pahambe kona au explain nchona hanzi umama kuti ulala pahambe kona vamuchele kuti ubaba kuwena kulo muntu wamvusayo so ingafika lapha kuzova lenkinga musibata zviro kuti kwanzi iwo baba wako mama wako kuti baba wako pawakafamba vakaudza kuti baba wako pane munhu akavaita se akavamutsa saka pakasvika paya zvinhu zvinotanga kutodhaka ndikavanda ndiri ndoga ndakabva ndakati moyo mangu utaura natita ndotaura natita anti ikoni ndenjani indekoni ndobvati hai siyana nazvowo chichimwe indanzisiyana nazvo andiri mwana natete ngava ndanyarara tapinda mumba saka tete vakashedza mwe mudhara wechikuru mudhara wechikuru akabva pamba pedu that guy is a former police officer he served mapurisa for so many years he's retired ndobva auya akati hambona nguri sei indetunzonzi the guy is going insane ndatoshamsika ndichitanga kuona changa totaura no man story dzedzi dzaiudzwa ndidzenema kuti aiwa kwangu mudhara wangu ndechichisigwa jirawo kunzi pandosvika panzvimbo if I want to share my issues nemunhu chero one there's no one who's going to listen to me because anachingoti mukomana ndase ari kupenga so inini ndakashanda for 25 years as a police officer ndoziva vanhu nyangwa vatanga kupenga ndoziva vanhu nyangwa vanopenga iwewe ndakakutarisa ene ndezvautaura mufana you're very intelligent uno zvakawanda zvawambondudza before hakuna munhu wakaita sewe ever since I worked as a police officer there's no one like you who's insane or who's mad kuna zvakadaro saka aiti kana tete vakabuda paya otaura zvataura vodzoka otonyara kutanga kuti saka mfana unoona kuti hanya dzakadai ochinja story ini ndakura vakafuta I could see no man this man is saying something but he cannot speak muruzibata ndobva ndamuti vhurai Facebook yangu ndavavhura Facebook account yangu kuti ndara makura yangu chimbotarisa vakoti vanhu vakaita seya vakavanana just for my photos izvezvi mukaenda paprofile picture yange pafacebook pangu kucheck on Instagram you'll be surprised mukanditarisa motarisa picture iroro hamunotongoona kuti ngati mungatofunga ndini futi ipapo picture iroro ndozva zvakaita mudhara ari mbiri saka zvakandinetsa papa nichinza zvavari kuti tete akati handine umwe mudhara anonzi Sibanda ari kutibatsirako anopinda mugodhi handi timbonomuona tasvika papa natete kuna Sibanda tete ati anzi handiye uyauya mwana wabhudhi vangu andaiti ari kuSouth Africa ainzi akupenga ari kuti vamugabe ndi baba vake uri kinzwa mudhara saka pane here chabuda chanichanamatigwa chabuda ipapo chanchabatsirwa ipapo
hapasina ka because obvious munhu his judgment yako atova neanswer kudhara saka ndangoti sevanhu vakuru you should respect munyarara ka you follow procedure because ndaigara pamba pani ndaigara pamba pavo I'd keep quiet tedzera maprocedures avataura ndapuwa mvura yaweya ndichipinda mudheni paya ndakangogeza ka one first day ndakamboudzwa futi ikoko havana pane dzimwe dzanango dzavakazokupa right inzwa I'm still going that side sorry to cut yeah I'm going that side ikoko vakandigezesa mvura yekutanga first day ndakadzokera pa second day ndichiti pamba chatipatsana ngudzo zvanzi nganogeza futi ndaenda paya ndanogeza muzukuru wangu akati kwevo vanodingotaura nyaya yakawani kana vangu achiona akadare uya edhuya uya kule madii mazodii kwamaenda uko ashama ndasvika paya murume angosvika akadi angoti chauya mangwana aringoti mangwana saka koni achingoti mangwana kana ari munhu anomwe anoona anofanira kubva atongokudza nyaya kuti kawani ngoti bha ngati kwese kwandofamba ini ndongonzi bha nyaya zvanzi anyway ndakandisiyana nenyaya dzenyu kule aitai nyaya dzenyu kandati okay it's fine tadzokera musi wechi3 makamboona kupi dare rekuti takagwadama pasi munhu anoti akuvhunza kutete vangu kunzi mutupo uri pabirthday wake ndichi tete voti ndidhoti ndiwoyo ndotosumuka paya kunzi andinoona wanza zvataurwa paya saka kune dzimwe nyaya dzakabuda mudare dzakawanda dzekuti maybe she might know she's trying to cover up something also saka zvakandinetsa zvakandishungurudza kati saka what am I going to do apa ndatambigwai taenda kumba paya kwaita chitatu kumba kwamoms kwatete koya vanopinda FM unoziva zvezve zoti Wednesday chitatu kunopinda machechi kumba zvezve kwaita chitatu padheni kwaya mudhara anonzi vagumba anopinda FM gweru mukoba atanga kunamatira paya vatanga kuti Mwari ngazvibude pachena vachitaura vachinamata munhu wese achizvinzwa ngazvibude pachena ushe ngazvibude pachena Mwari achinamata achiratidza kushamisika ndobva nditarisa kati Mwari vachafamba newe ndozvandataurirwa neshoko hanzi ndichafamba newe ndangomutadza ngatanga kuseka hanzi ndichafamba newe usatya ndinewe kusvika wasvika kati okay it's fine muzukuru wangu yaedi hanzi kule zvizvo yachinzi zvibude pachena vaya zvachitauka paya kuti handizivo muzukuru iwo ndiwo unoziva nyaya dzakule dzakati dzavakakutsanangura supposed to explain better ndiwe that guy akaradza kubatikana edi muzukuru wangu akaramba ati anyway ngatisiyene nenyaya dzenyu ngati zvimwe zvinhu wangozviona yoga zvazvidi kutaura siye zvakadaro ndatongosiyawo zvakadaro naiti hanzi asi kuleka pane nyaya so ndokuzoti tete ndambotaura navo zvakawanda ngavasiya before pane pati yandasiya kuexplaina pana chinamatigwa ndakazviudzwa mudare kuti palevel rawava nyange kuhope palevel razvava zvakuda chichibuda pachena to the extent kuti munhu anozvimisa anopinda bhizi ndaenda natete kwamugodi kuya kuchiri kwadaibadzikwa kuyakwe munhu waMwari akati achinibata musoro secondary ari zvanzi musoro mukomana muri kupfuta moto hamusi kubatika muri kupfuta moto ndobva hanzi kwanzi ndo moto uya uri konzera kuti unomuvhiringidza brain kuti brain dzitese dzimanye brain tangomutarisa zvo ngati saka zvabva ndamatira izvezvi zvakapera saka muri kutinda vanomai bozi nyaya yanchiri chiri toziva kuti zviri kufamba sei munyenyu ari tudi andobva ati tangonyarara andobva machimbira angonyarara so I just ask for some funds kuti ndingobuda ndinde kuBedbridge nditange kuita indobhilivha kuti inini just ndoita seruva mukoma ndakadona ndakambozviita mulife ndikadona saka I believe in myself that I can still start again nyange ndisina support kana ndisina mari yemunhu nyange ndichandoda mukoma ndoda kuti vana vangu vazive kwatobva nekwatinoenda ndizivewo dzinza rangu andika vana vangu vazive chokwadi kuti ndiva nani ndokwanisa kuenda kumberi nelife handide mari yevanhu kuti maybe ndoda mari pamezana chatunga kana mari kuna Robert Junior handisida mari from anyone maoko aya ndikushanda mukoma I believe you can see kuti kwatika kwese mo ndikushanda kwese kumukoma maoko angu ndikushanda mukoma I can work nyange ukatasa profile yangu pa Instagram ndaitengesa mota I used to do well in life kwanza kutengera motikari yangu I used to have also 3 cars in life saka I can work on my own but chandinoda chekuti vana vangu dai ndakwanisa kubatsirwa nakwanisa kunibatsira ndisati afumanei ndizive kwandobva
ndizive kuti ndigokwanisa kuti next time vana vangu vazive kwandase kwavanobva so that the truth can just what I need to know is the truth. Okay. Wafamba waenda kwatete wafamba niwe today kuna mai wakazende right. Mama the last day yatikana matiko andikazoudzwa nyaya dzekunzi iwe uri wekwadwe ndichibuda muchechi mama vangari panze vangari panze papo that day ndobva pastor totinamata chechi yatopera panze namama titwanzikadamai kunamateri kubata nzee fana namata anzi mufana kumbirana regerero the pastor uyayo I had to do as usual zvataura likewise kaita zvataura for things kuti zvinatsoenda zvakanaka but vachingobva ipapo she had to go again hapana zvimwe zvakazomboitika ndakabva ndatoya kuno saka kuya kwangu ndikada kuno kuna maino angu she's a lecturer basically teachers like I said before vangu nditi iwo uya sei kuno ngoti ndasara nebhazi ndarara nebhazi because ndavainditi vanongoda kuti ndinde kumaraini kumusha kumasvingo kodi how can I go ndonorima ndine vana ndofana ndichengeta I've got kids vanofana ndichengeta uzona ngoma I've got 3 kids ngoma vanoda ndichengeta saka ndikaenda kumba ndikandotanga kunorima yet I'm still able to work on my own ndikwanise kusupporta vana vangu who support my kids, you understand. Saka ndairamba saka ndakati no man ndambotanga nambo gadzirisa nyaya idzi because zainetsa ngoma ndakamboenda kubed beach ndauti nditanga kuasila zvakanaka but kuhope mukuru varongouya kuhope munetsa ndakakuti chi inda kugadzirisa nyaya dzako nechikuti chi inda kugadzirisa nyaya dzako zvakawanda zvimwe zvavanototaura kuti nditombopasa message kuvakomana tuwa but I cannot talk to them. Even if I try to talk to them, how will I talk to them? Obviously vanongoti ari kupenga, you understand. Zvafana ma instance ngoma anenge achiitika nechingoona sorry to say this but kuti ndinoona pa social media komana chisungwa chimboenda kujere nenyaya dzema drugs forge nechichi komana chimboro vanhu mazowe nemboma nechichi chimwe mukuru vanouya kuhope uri kuonera zvavari kuita ida anovaudza kuti vasadare ndanodada zvakawanda zvimwe ngoma zvavanotaura kuhope ngoma like I said ndichangatoa nyangu ndakatanga muruta musuya wire from there achingondiudza mese zvakawanda zvandontaura udzi vakomana vadai so how can I meet them, how will I talk to them ndongosiya nazo zvafana dare kuona kuti vachizosungwa nembanje ndariona dare ndandichiriziya but ndimutaurire zvechindiremera zvakawanda zvimwe zvandaitonzi kumberi uchauya saka handiziye mukoma kuti how can you help me ndikaifambisa sei nyaya yakadai amene kuti mungandibatsira sei mukoma Robert Apumane. That's why I had to come to you today because maybe you might help me since I've been following you nchimboona mama issues amene mchimboita mchimbosolve. Pane pawambotaura kuti uchiri mufana ama yako ndi headmistress. Wati wewe lifestyle yavairarama kwauri if you reflect inokuisira ma question marks kuti munhu wa headmistress anenda kuna na Switzerland anenda kuna na chi sonishamisa ndakunzwa baba vaenda zvaita sei life yavo yakamira sei likewise inini mama atikwanisa kushare zvakawanda because data share zvakawanda I believe dai wakatondudza nenyaya iyi unozona saka unozongoona mumasaisai airport ka munhu atoenda kazodai saka in by then kandaingoti remember kuti ndaingoti pame chikoro ndasingambosi musoro but apa ndazvitaura because ndanda kuita flashback the things that ndasangana nazo mulifestyle mangu vanishase ndichikura ndozandozavada explain sa uri kuti wewe kada kuzvibatanidza uri kuti vaenda nekuti mukuru vanga variko kana kuti vaenda nekuti vaipiwa mari dzeshopping anzi ndaiko kufanira kuti ipapo to answer I cannot answer ipapo because I don't have a straight answer. If I had a straight answer I was going to answer you there. Answer yacho ipapo andina kuzvitaura izvi ndikuzvitaura for the fact kuti zvikwanise kuita kuti handanda kuti ndione kuti can this thing add up zvimbonyatsa kubatana zvakanaka what's going on. All right. Chakaita kuti wabva kwazvimba waenda kwatete utadze kunogara namai vako mutaure chii? Tichibuda pachechi pandaona mama was angry. Vakatanga utsamwa you understand what I'm trying to say. Saka she never gave me the room yekuti ndimbozama kugara nawo pasi ndimbotaura nawo. Saka kugweru
kuwoodlands kuphase 1 kunemba yamkhulu eti goodlands iri kuphase 1 vakaipiwa iri neumwe anonzi Simeli Dube indaishandisa sine muchikura ikunzi Wayne Dube saka hanzi vakamupa imba yaya nongozva marumasi for the sake yekuti papa vari pawetland dzisingatodi kuda kubwanya dzimba dziya saka papa patodi tanga tovakwa papa akabva vakira mukuru imba patori neculture house pandogadhiwa even up until today but mukuru vanongoya kuhope kungoti indapamba paya paya ndiri kumba kwatiti vamwe vanogara ku18 ngwero saka padhuze nepadhuze I had to walk kubva kuya I went there 2 times ndichisvika pagedhe pacho pane chiculture house so chimwe chiri pakona pane pikira mudhara ndikangonotarisa pikira mudhara totoseka even from the pictures mudhara we look alike ndikaseka ndoga ngati but chii chiri kumboitika panapa but when I stayed at that place paculture house paper pane zvinoitika pandiri ngoma like amene zamukandichini understand ndadzokera futi katika game saka pane chinhu chinongonitora ngonisa paya saenda 1 manje ndingozozvibvunza kuti but anyway amen pamwe kuda ngoonawo kuti imba yamukuru yaigarawo lepapi maybe ndindi kuti dada follow up but dare riri pandiri ngoma zviri pandiri like I said zvakakura ngoma zvimwe zvinoya kuhope amai vako vana na sekuru besides amai nini havana hanzvadzi dzavo right vanengori ne1 hazvanzi yavo hazvanzi yavo ndaigara naye kuSouth Africa ndo team raiya rechitonziwo hapana nezvakule muri kubanza zvanechitaura havatomu ameno kana muchindi understand zvokutoti anogona ngozi akangodzwa 1 hit obvious anotogona kuti anowana zvokudana achitomhanya anatonyarara anoenda kusei kutopota kusei saka that kind of a person there's no way angakwanisa kumupira nyaya yakadai kuti akwanise kuapproacha chi ndo challenge yangu because ndakambobvunzawo vakuru vandaibvunzawo pane chifambawo the best way yavaindudza kuapproacha nyaya iyi yaitonditi havadi wambotanga wambotsvaka makule ako then watsvaka mamakule ako then uaproute makule ako iwo makule ndo anozondobvunza hazvanzi yavo kuti so kati manje ona ika makule acho akadai akadanzi ei mai kana pakadaro pakati pakashata saka ndizivi mukoma Robert saka should I die zvakangodaro here amai nini wakavabvunza here direct kuti amai nini upenyu wangu wakamira so ndiri kufamba ndisanganyira zvakati kuti vanyatsokupa an answer yekuti you will be satisfied kuti vari kuda kundivharira kuti ndisaendere mberi nenyaya mainini vangu mukoma kungoda kungotanga ngotaura nyaya vanotopopota unopenga wakazona kupi sangu ikuri vakaonera kupi wamugabe zvakawanda watotanga topopota tizikisende kuti hani uri pamba pemunhu mukoma there's no way you can continue that conversation and achikupindira such kind of a way unotonyarara nhasi makuseni kundizoya kunoku uende kwamugabe koko bcause nachiwadza chitupa changu chakarasika ndanotora chitupa saka ndachitaura navo vachindipa mapepa uende kwamugabe koko uende kwenyu kwamugabe asi utsvake mai vako vamwe ikoko indazi vakubatsira ikoko andada kuti ndirinyowe chitupa changu chikoshandisa angu matitezo andaingoshandisa kudhara kuti life imboindira mberi chimbogadzisa nyaya dzangu saka munhu akadaro there's no way I can approach here, there's no way I can talk to you nchivabvunza nyaya dzakada seidzodzo handi papersonal life yako watu nemudzimai nevana vangani nongoziva boys mukoma wangu ndakaita mwana anonzi Emmanuel mukomana kuSouth Africa mai vake anongoziva mukoma wangu zvamarriage zvapera ndowandaenda pana mai makanaka anongoziva mukoma kuti kulevel rachiri akadhawa sa level rarakutanga kufaya zvakanaka ndakutopinda muuchi nongoziva mukoma but we learn from our mistakes ndakatodzidzawo zvakawanda I wasn't supposed to do such kind of issues siyanaye uyu ndapinda kapa neyellow bonnet ndobva ndatanga kuti I so fantasy kamulife mangu ndobva ndatongokangana zvese izvi and ipapo by that time ndopa ndatanga kutoblesswa naMwari ndaitawo big papo ndo ndikaita nayo makanaka ndobva ndangozongorambana naye ngoma iye kune ndakasiyana naye iye ndiye akazodecide kuita zvaakaita after because ndo pakatanga kuita downfall yangu mulife ndatengesa mota pagaraji mukoma handina mota ndisina kudriva maoko mangu maybe bege ese kana mota dzangu kafungira ndamota dzasina bvura ndambodriva mulife mangu
chitengesa motikari. Saka life yangu yanga yadhakwa iyaendawo engifita ngasati aenda life yangu yadhakwa shit to do mungoziva kadzi mutazi zvatanga kudzikira rarama level angatanga ngoitawo mweya yamdatanga ngotazvinhu zvaaita so zvakanetsa ndozvakazokonzera futi kuti zvinhu zvangu zvalo ndakusiyiwa nefamily why is it ndikangogara nemunhu zvodhakwa ngadai sondodai why I to just start to move mboona kuti life yangu chaifambisa sei. Saka you are now 30 with 3 failed marriages. Yeah. And I'm not judging you, but I'm just trying to find more information about if they are not like yekutanga wacho taendeze kuchikoro mudai ndizvo ngoziva maparents anga asingazoaccept ayaenda kwakewo. Wayne, what iwewe hauiti zvemadrugs? Hauna mubvira kuita zvemadrugs? What I used to smoke is weed and beer. Tozvinhu zvatosangana nazo mulife. Iwe unokura kwako neboys vanosangana nadzo vanhu vanoita zvemadrugs unovaziva? 100%. Handiti vanoita sei? Timu remadrugs mukuru rotsvaka maturandi pasi pasina mari vanenge vachingonjeva like you can see the state of mind even kugeza hagezi 1 kugeza hagezi 2 he doesn't even know how to look after his clothes utaziva kuti akawachwa laundry chaicha kuti azoita laundry yake 3 ane mafunny behaviors anoba anotengesa zvese such kind of issues ndozvita vanhu madrugs and achifamba mastreets unotongomuona wega ngomana achikuita senge adonedza something anachingocheuka achiita sei vamwe vacho unongoona ngoma achingokwenya umwe achingotaura chiruma muromo munoziva like you know zvimasong zvamazuva ano zviya mastanzi emutoriro vachingorova zvimastanzi zvavo zviya. And do you know also kuti they see things in visions and believe them kuti this is true? Handingapinduri pa anogona I don't know about that. Anogona kufungidzira kuti ndine salon, anogona kufungidzira kuti ndine supermarket nevashandi, anogona kufungidzira kuti ndine mota yandakapaka pasirapo, anogona kufungidzira kuti ndine mudzimu wedzinza. Ende achiti kana achinge akutaura wabva ati sekuru vedzinza rineri vaakutaura nditeererei, asi ari madrugs. Toda kuti tionesane why, kuti uone kuti why hama dzekwamai vako kana kuti amai vako nehama dzekuvamwe vako baba vako vanogona kukuona semunhu anoita zvemadrugs. Upanzwisisa usapa vaenda kuvunza kuti iwe unoita zvemadrugs here, so that ipapo family yangu nyangwe kwa mudaro kana kakurira like I said before, they've never said kuti kwanzi ndikuita zvemadrugs. Nozati zvavanga vakutaura nezvokuti vaiti kwananda kutengesa mukoma ndikudza kuti mukautasama ndambokudza zvimamaybag ndadriva mota dzaiyera ngo indai pafacebook ndichatarisa I don't want to lose my concentration wandidivheta kufacebook. So vaitoti timu randaitamba naro ndinenge ndajoinisa satanism ndozvavaitaura ivo murikuzobata ngoma wangu ivo nyaya yavo yanga isiri pakuti ari kupenga podzita wanganidza chokwadi vanzi lami ndakamangalile ndakashamisika pandakukuona kuti zvangori ndo zvangongori kuti ari mbeni nyaya uri totaura you're still saying the issue and penga wina waitasi pengi nai mukoma Robert kune munhu here mukoma kunzi madrugs ndo maziva zvaanoita anorova pfana mulocation aya vachita sei mukoma munhu wemadrugs mukoma nyangwe achitaura nyaya yake achikwanisa kuexplain achikudza nyaya dzemudzima achiexplaina nyaya yake mukoma you can see that this person is going insane. No. Ndofunga mamunzwa mukomana achitaura nyaya yese ndakuisiya mumaoko enyu muri yeZimbabwe. Imi ndimuchataura kuti mukomana uyu kupenga here, akadhakwa here, kana kuti chii chazo chiri kuitika maari. Imi ndimuchatudza zvido zvenyu kunyanya zvamunenge mati tiite ndo zvatichaita, kana mati timutsvake tichamutsvaka. Saka panguva inoi ndakusiya bhora racho mumaoko enyu. Ini ndave kuenda chisarai. Bye bye.